Pane mashocking pictures aiwa anobuda achiexposewa navakomana venyika yeZimbabwe vachiva vachiti aiwa democracy is sweet. Tikatarisa kune nyika yeBotswana, vakomana ava zvinatsoratidza kuti zviri kuita munyika yeBotswana vanenge vachidhirawo maconclusions vachiti munyika yeZimbabwe tiri kuona varume vachinge vakangopfeka masutu ava nemasikafu but zvinoitiwa hapana. Saka pana mashoko anobuda vachiexposa uye vachiexposa tension iri pakati peZimbabwe neBotswana. Ndokuti wasubscribe walike turn on the bell icon. Tipinda panapa pahindo Emerson Marosa anoposta this picture amuri kuona vari maleaders ekuBotswana amuri kuona kuti Gideon Bokona the vice wake nemamwe ministers anoyanyira achiti democracy is sweet. Here in Zimbabwe the illegitimate are always wearing suits and walking around with scarves. Tomashoko anouya panapa achiti aiwa democracy is sweet, but kune dzimwe nyika tinoona kuti some other people they are free, aiwa vanofamba vachiona macitizens avo. Panapa panoposta this another picture amuri kuona remutungamiri wenyika yeZimbabwe nemutungamiri wenyika yekuBotswana aiwa vari Victoria Falls. An event yakaitika last week inozikanwa munhu wese achiti Zimbabwe has become so bad in everything to the extent that even a mere handshake between our president and the president of a neighboring country is treated as a vote of legitimacy and some sort of victory. In Botswana, nobody celebrated this handshake. They focus on Botswana. Ndo mashoko anoposta this picture amuri kuona iri. Ari kuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri kutoflagiwa kuti aiwa inyika isisina kumira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndira comment section medu, so no subscribe or like, turn on the bell icon.